Monday 13 October 2025 munapatira nyiko familia yedziko la Zimbabwe chokwadi muri Zimbabwe ntabwe zikuita kuti anazikuita kunyangutana ndiri makati mekureba ndikutaura zvutika matima nasinga Zimbabwe ndakataura nyaya ikamboitika kulala panze pamusoro pemkomanda akabuda musango achibata vanasikana vakanga vari vana gadi 2 akavabata kuvarepa makashandisa zvisirizo muri Zimbabwe ndikakuzivisa last week kuti mukomanda wakabatwa ndokuendeswa mukoti achibvanzwa batwa nenyaya dzokera mukati togomirira mutongo wako regai ndikuzivise muri Zimbabwe akapiwa makore ekunopika anokwana kuita iwo 10 mashadu ndo zvazobuda kubatare dzimosha akapiwa 15 years ari mukati. Hey tinotenda matare anditika icho kwadi nokupa murume uyu mutongo wake wakafanira zvinoenderana nebasa raakabata. Yes. Ndakataura nyaya yepa South Park yemurandakadzi vakanga vari mukati mekutemwa nematombo ndikaenda kwamhuri yeZimbabwe zvikai pachano mukazviona vachirohwa nematombo. Chairman womunzvimbo umu akazoti zvinhu zvanyanyisa vamwe vakatama apa vakadzingirirwa nematombo kunosiyiwa kuroti muti achiterwa nematombo. Iwewe Roger imbobva pano umbosiya muridzi wemba. Roger rakazobva rabva Roger parakanogara ipapo ndio raiterwa nematombo. Mai vemba iye vakagadzira imba yavo. Saka amai muridzi wemba hachatemwi imba ichatemwi asi uyu Roger kwarakaenda tenant kwari kuenda ndiari kuterwa nematombo akutonzi zvakaraiwa pana pazvitika ndimi nematombo ndakataura nyaya yekwachipi chiswiti yekuti murandakadzi pane katika rufu mukadzi achibva unopinda parufu vari parufu ipapo achibva adonha achibva atofa. Zimbabwe regai ndikuzivisei chichiroreva ichi zvakazoitika chii chakaitika imi muzukuru vanzi vakuru gezesaiwo mutumbi vanhu vakamirira vana vemufi kuti vasvike sevanhu mukati menharaunda vachibva vanogezesa mutumbi vakunogezesa mutumbi kudaro mukoma KB vachibva vazotsvaga zvipfeko zvamai ava kuti vavapfekedze ndobva kwashayikwa kuchibva kwaita mumwe muchemberi ari mukati imomo ndokubvisa chake ndobva apfekedza mutumbi womufi. Ndipo nepamakataura kuti pane mudzimai wechikuru akarara panze makuseni achidaka kuenda kunomutsa vanga vakachengeta mutumbi achibva donha akamhanyiswa kumba tikati isusu vadi kuendeswa kuchipatara haana kutozoendeswa kwatove rufu vakatotvedza akataura nasabhuku ndiri mukati mekutaura naye akati munhu ndatoona munhu atopera chizvo tashedza vanhu vacho kuti vasvike zvazoitika manje mutumbi wamumbaka vanoziva vanhu ivavo amai vekudonha padho here ivavo ndivo vacho vakazoshayikirwa zvipfeko zvavo zvokupfeka mhuri yavo vangachigara varipo 2 nemurume wavo. Murume wanotorwara wozoita ndotovharirwa mumba dzimwe dzingwari kunobuda panze akashama vana vanga vasipo vachibva vashevedzwa but vasati vasvika vana zvikanzi mutumbi zvawaisa musi vagare munzvimboka mutumbi ngaugezeswe uisiwe pakanaka tichimirira vanouya vagezeswe kuda kuti vachitsvagirwa hembe dzekupfekwa hembe dzekupfeka dzakashayikwa ndedzipi dzemukati yemukati iyoyo ndeina mai mbuya vakanga varipo ipapo vakabvisa yavo zvikanzi pfekedzai mutumbi havana ukama so veukama vakati kudini ndio patamirira kozvino kuti ipapo poga kuva KB kukobvisa hembe yako kupa mutumbi wemushakabvu kunyange uri hama yawakapfeka pakashayikwa here akabvisa mari kuenda kunotenga chipfeko ndizvo zvinoreva mukoma KB kandi ndio vakatovharisa vanhu kuti tichimirira vari kuenda kuti vaifana kumirira vachimhanya nezvizvo vanga vasipo apa kwanzi timbosanuratidza rudo zvinoita here Zimbabwe kubvisa chipfeko chako kuti wakapfekedzai mutumbi icho kwadi muri yeZimbabwe nyaya yatinayo pazuva ranhasi muri yeZimbabwe vakaona ndiro zoti makamirira imwe dzimwe nyaya yakaitika mukati menzvimbo yekubudiriro 2 yemunhu akanga achitima maavhokadho ari muti uyo akanga wakabatirira pamashizha patambo dzemagetsi munhu akarohwa nemagetsi achibva afa asi nyaya ndoda kutanga pana pamhuri yeZimbabwe yakaitika mukati menzvimbo yeparushinga ndakanga ndaitumira pachannel but hainokwanisa kupinda chikonzero nguva yakazofamba musi weFriday regai ndizise muri yeZimbabwe ndichiti kune murume anove murimi akaenda kunotenga motokari yake sekubuda kwakaita pamba pake achiudza mudzimai nevana vanangu ndakuenda honde kubata kwatenda basa gore rino ndakunotsvaka chinotifambisa panapa chinoita kuti tionekere kuti asumukawo kuera kuti gore sebakarima ndiko kutendere zviri kuitika akabuda ndokubva aita 2 weeks asina kudzoka achibva azodzoka but paakadzoka akasvika usiku kumapasi 11-12 dzeusiku vanhu vakaona malaisi achisvika vakati motokari yasvika kudaro asi motokari payakamira akamboti zi akaramba ari motokari vanhu vakada kuziva kuti ari kundota muna ani vachibva vazobuda but kubuda kwavakaita umwe waanga naye ndiye akabuda iye muridzi wemotokari akaramba akagara mumota ndiye aityaira akaramba akagara mumota kwenguva yakareba right aramba akagara kwenguva yakareba vhiri rakavatanga kuti
kuratidza kuti rikubudisa mweya. Okay. Wanga naye achibva kunze vhiri kubudisa mweya. Pakabuda vhiri mweya iye akabva abuda panze, but kubuda kwakaita motokari vanhu vakafungidza kuti zvaabuda motokari abuda nenyaya yekuti vhiri kuda sei riri kupera mweya. Ndobva abuda ndobva aenda mumba make. Aenda mumba make ndiye zi mukadzi wake ari panze nevamwe kusanganisira driver uyoyo nevamwe vana kuti vaone kuti mota yayo nemudhara yakaita sei. Iye paakabuda achinopinda mumba vakafunga kuti ane zvimwe zvokuita zvaari kuita zvokuti vanhu vaone kuti vhiri riri kubudisa mweya sei. Ndiye kugara kuva munhu apinda mumba, mukadzi achinopinda mumba ari kuona baba vakarara vari kutozvinyongoka vari kurutsa vakutochaya kutosvika kuti tozonondwe nehembe dzatokanganisika. Munhu akurwara ndiyo nyaya iri panapa. Vanhu pindai mumba, munhu apinda mumba mari kutorwara. Inzwai murume akutobova chakuti munhu ari kurwara. Toita seko hapana zvamunoziva here. Kwanzi vakamhanya vamwe vanoziva mishonga yechivanhu vakakurunga mvura kumupa kuti aite sei. Amwe wai vakamuti zviri nani kuti muite sei mutotakurwa kana pane spare wheel mutotakurwa muite sei muchipatara. Achibva ati kwete kuchipatara ndiendi. Kusvika mangwana makusenzwa nziko dzatovapo inga aitoziva kuti munhu ari kuzviratidza kuti iko zvino zvaave nani, but vanhu vakazoona kuti murume uyu ari kunapa kuzama kuzvimadikidza kuita senge ari right pataurwa nyaya yechipatara. Haasi kuda kuenda kupi kuchipatara. Ndobva amboita zviri nani mangwana makuseni buda kadazvanzi iye kuseni achibva kuti nditsvakiriye mubatsiri. Ndobva atsvakirwa mubatsiri akauya. Mubatsiri akauya achibva angoita zvaakaita achibva aenda. Achibva sara achibva aita serious. Zovanzwa kuba nditsvakire mubatsiri ndogona kufa. Chokwadi chikakwana ini kuchipatara ndite sei handisikuenda kuenda. Kuchibva kwazouya mubatsiri after 3 days. Mubatsiri akasvika ipapo achibva ati baba ndokumbira kuti mupupure. Baba vakati zvekupupura handina. Zvamunoda kundipupurisa ndezvei? Ndinofanira kuti inini ndite sei mundirape kuti ndipore. Mukada kundipupurisa zvinganiso ndakaita pakurarama muupenyu. Ndine vanhu vandakatuka kuita sei kuita senge munhu arikuita majokes but mashoko aitaura aive ekudhifenda kuti mashoko auri kunzitaura asamataure. Zvadaro vanhu vakagariswa pai zvikanzi baba mukadzi achibva tanga kuchema zvikanzi izvezvi hatina mwedzi tiri kubva kuchema. Mwanasikana wangu panapa akashayika zvakare akatombororwa akaenda akadzoka. Ndiye ani mwana ari panapa uyu akafa takamuviga hapana 2 weeks. Zvikanzi alright chiregai nditaure pamusoro pekuti uyu ari kurwara uyu tikamutevedzera matauro ake nemaitiro ake kana mafunga kuti aende kuchipatara mune simba rekumulodha kumuisa mumota kuti aende kuchipatara nokuti murwere atitevedzere zvaanoda. Saka nedii rangu randaenda kuzobatsira inini regai tizame kubatsirana ndizvatiri kuona pamurume uyu. Murume uyu aramba kupupura. Zvikanzi right baba izvezvi hamungakwetedzi kufamba zvekuti tiende pamotokari yenyu. Ndiri kukumbira kuti muende pamotokari yenyu. Mota yavanga vauya nayo imota rudzikwe. Mota itori pick up but dziri mota senge ma B18 dzakudhara dziyadzi. Imota yakanotenga iri second hand yakabva yapendwawo right vachibva vaenda apo vanzi pindai mumota vachibva vapinda mumota. Zvikanzi torai zvinhu zvamakaisirwa mumota nokuti pamakapedza nguva yese musati madzoka pano pamba yanga isiri nyaya yekuti maitsoga motokari but motokari makanga maiwana but mune kwamakaenda muchiti zvandakashanda ndezvizvi ndisimbise iwo ndinogona kusvika ndikavengerwa mota uyezve mota dzinoita matsaona ndibatsireiwo nekuti imi magara muchindibatsira mune zvamakapiwa zvekusimbisa imi. Uyezve pamakaita mota iyi mune zvamakaita pakutanga nekumunhu ikoko kwamakaenda ikoko apa manga maakudzokera kunotenda ene muchivazisa kuti mota yazovepo. Torai zvinhu zvamakapiwa. Baba vachibva donza kamwe kanenge kachikwama kanga kari paspare seat right. Zvikanzi ndira kuti muvhure paspare seat kuti vamwe vaone kuti zvi baba vakatanga kunjenjema maoko vachitadza kuvhura kuti vaoneko kuti mune chii. Zvikanzi baba akari makuna wakuvhura ndinogona kukuvhurirai. So vanhu vakazowanda kusanganisira mukadzi wake nevamwe vana vakanga varipo. Musikana kwandi kutaura akafa uyu ndio first born pambaba. Baba vana vanogona kuti ivo 4 ende musikana uyu ndiye anga ari 1 vamwe vese vakomana kusanganisira mumwe 1 anorwara zvekuti afambe anenge achigwesha ari pamba ipapo. So pakavhurwa chikwama mukoma KB chakaonekwa kuti chikwama ichi ndezviya zvikwama zvejira zvinoiswa tambo yekuti mukaisa chinhu mukati munodhonza tambo chobva chasunga kumuromo kuti yes. Muchikwama umu makaonekwa muine mishonga imwe yaita senge dota kusanganisira big photo card remwanasikana akafa.
ranga ririmo imomo rakaita zvokutofuridzwa kana kupukutwa kuti muone kuti face yenu muri ndiani amai vemwana chivatanga kuchema zvikanzi kufoto iri chi zvikanzi baba imimba chenyu makarasa mhiko izvezvo pamuri kutaura ipapa munotoziva chiri kukurwarisa ichi ende kurwara kwamuri kuita uko kuzochaya nekuita sei kurohwa nehana uko hamuna chiri kumbonetsa mudumbu menyimi chiri kuitika pamuri ndechekuti mavhunduka ndokusaka maakuchaya asi chirwere chiri kuitika pamuri ndechekuti muri kurohwa ende muri kutya vakarasa mhiko dzei vakarasa mhiko ndedzekuti baba ava vane chokuita pakafa mwana wavo mwanasikana pafa mwana wavo vakabva vapiwa mhiko yekuti piki iri rinofanira kugara riri pasi pemotokari iyi pasi pesiti renyu uyezve munenge mushoka iyi hamukwanisi kuita maaccident vanokuvengeka kuita sei mota iyi vakatoitenga vachishandisa zita remwanasikana uyo saka kufa kwemwanasikana vane chokuita vane chokuita baba pavakaenda ikoko vakatoenda vachitoisa zita remwana kuti ndoda motokari vaudzwa mhiko yekuti kana machinge masvika pamba musati mapinza mutapamba munokwanisa kumira muri kunze kwegedhi mobva mapinda payadhi motora piki remwana moenda kuguva remwana wenyu mosvika momushedza nezita muchiti ndauya nemotokari yako ndakuchipinda pamba baba vana kuita izvozvo so pavakasvika vakapinda muyadhi pavakamira nguva yakareba iyayi vange vakufunga kuti ndakanganisa ndapinda ende ivo vakazopupura vachiti kupinda kwavakaita pavakanomira vakatoona mwana wavo akamira mberi kwemota mwana wavo ndiyakatora chinenge chipikiri ndiyakaenda kunoponjisa fere kubuda kwavakaita vachinopinda mumba vanga vatanga kuti unofafaidzwa nemwana saka ndo zviri kuitika izvo baba vakapinza zvokusaka vachiti kuti ini ndakuudza kuti musaendese kuchipatara because ndakanda kuziva zviri kuitika so mukadzi achibva kuti baba vemwana saka kufa kwakaita mwana panapa ndini murume angasadairi vachibva vanzi inimi zvandiri kukumbira panapa ndezvekuti tangai magara pasi mutaura nehama dzenyu modzutsa chikwadi inini ndozodzoka ndichifuratidza mufi kuti asakunetsai asi chandoda kuzisa baba ndechekuti kunyange tikagadzira sei iyi motokari iguva renyu ishi ndoichakuparadzai zvokuti muchaipa munhu kana kutengesa handizi muchaita sei asi mukavaverera mota ishi ndiro guva renyu iri so mukadzi wababa ava akabva tora chikwama pamwe chete nefotoriya akati inini ndiri kukumbira zvinhu izvi hama dzikati ipai mubatsiri nokuti ndiyazviona zvibuditsa imi muzoda kuita sei pane chimwe chamunozivawo here chamakaita nemurume wenyu akanga ataura chitizwa ndinoda kumirira kuti hama dzangu dzisvike pano ndivaratidze chikonzero veukama mukatora hama dzangu dzisina kusvika pano hamuzodii hamuzozovasivisa ende mukadzi akataura mashoko achitini ndoda kuenda kwamambo ndoda kuvazivisa saka mukadzi asati azoita chivazivisa here uyezve hapasati pagadzirwa nyaya yekuti hama dzisvike pazoitwa furatidzo atange audza hama dzake kuti ataure nemuromo wake kuti hama dzangu mwana wangu akafa uye ndine chokuita then pozoshevedzwa munhu uyu mubatsiri uyu kuti achifuratidza mufi nokuti mufi ari kuuya achirwisa murume uyu mwana ari kurova baba vake ende havasi kutya vakatanga kuchaya vakatanga kurutsa vakatanga kuchema vanenge vachingochema ndine urombo mhuri yezimbabwe umwe mwana wababa ava akaramba zvekutorwa piki kwemotokari achiti zvepano ndezvepano asi dzimwe hama dzakati aiwa nyaya ngaite sei ngaibude saka tamirira kunzwa nezuro chaitonzi baba vakanga vachivovora vachingochema vari mumba vari vega saka vachiri kurohwa ndechekupisi rushinga muri kuti mimi baba ava pavakabva nemotikari vakapiwa mhiko sei vakazokanganisa mhiko sei vasina kuenda kuguva nefoto remwana ndo pavakarasika ndosaka vakasvika pamba vachigara vachipinda kusvika pamba vakagara nguva yakareba vari mumota vasina kubuda mumota munhu anga ari mumotikari nababa ava ndiani ndeupo vakashedza sekuti avabatsire pakufamba kuenda kunotenga motokari anotodhirevhawo zvakare achiita zvichimakanika saka vachinotora mota zvikanishama ndokuna kusvika ndichinotengeserwa mota yandisadi yandisinganzwisisa ndiperekedze kuenda ende mukadzi wemurume iyeye akaperekedza uyu akasvika pakuenda kumukadzi wababa ava achinobvunza kuti murume wenyu akaenda nemurume wangu but honei nguva yavatoura vasati vadzoka asi achiti aiwa ndataura nawo vati vari kuita sei vati vari kudzoka
madzibaba enesi pachiweshe kwabadzari gere vakachibata chimuti kuti dzvi. KB baba avo ngavarohwe, please ndati baba ngavarohwe. Ndinonzi Weseni Mabau pa Stone Ridge weLiverpool. 0713938538 0713938538. Baba avo vane mhuri yakura sei, vane vana vakawanda sei? Vane vana 4. One musikana ndiyo first born. Ndiye akashaya. Vakomana vatatu. Iye akashaya iye ndiye one angari mukuru. Vamwe vese vasara vakomana. Ya, muri kuti kudini kune icho chekurushinga. Tibateika pa WhatsApp number yedu 0713938538 0713938538. Zvaita sei haumbozikwanise kuromba masaramusi ndinonzi musara panyajena. Ya, zvakaoma chokwadi. Shuwa ungauraye mwana wako kuda kuita mari, kuda kutenga motikari. Baba anzi baba havana moyo wekubereka. Shuwa mwanasikana ngarowe baba kusvikira arwadziwa. Ndinonzi Stanley Muranda from Mutare kwaChigodora kuri seko kwa Mutare nhasi. Right, inini vabatsiri sikuvanzwisisa hangu ma-equation nema-geometrics avo. Apo panoda anofuratidza mufi here kana kuti anomusimbisa kunyatso hanzi kunyatso kuchidzira zvekuti asatsipikika, anatse kurwa hondo yake neakagwambisa ropa rake. Kubvunza ndinonzi chiranga mapenzi gona vashereketi wekwa awozo zviite futi. Hey! Chiranga mapenzi gona vashereketi wekwa hauzozviti futi. Hanzi vabatsiri handivanzwisise. Panoda here kufuratidza mufi kana kuti kutowedzera kuti iye akazviita akakonzera rufu rwemufi anyatsokupfapfaidzwa? Apa pane mashoko maviri mukoma KB. Ndofunga kana munhu achinge aba atingoti kana aenda kujere ngaanourawa, anotongwa, atongwa odzoka panyika. Ende kuba kwaita azvire kuti hapana zvinhu zvachazotadzawo zvachazogona kuita zvakanaka. Aba but ane zvimwe zvaanogona kuita mupenyu zvakaita sei zvakanaka, but anotongwa nemhosva yake yodarika. Uyu anzi enda mberi kwehama dzako womazivisa, unopupura wega kuti ndindakaita sei, ndakauraya mwana. Kana wapedza mune zvamuchataurira neukama hwako, tozofuratidza mhepo iyi kuti isazokunetsa, nokuti une umwe vana futi vada kuchengetwa nani? Newe. Saka izvozvo hasati ataurira hama, hasati apiwa mushaka. Mubatsiri hasati afuratidza mushaka apo, hasati apupura kuhama, vasati vagaraje. Saka chiri kungorohwa, ari kurohwa. Mukoma Kanyamba naBhosvo baba havana moyo avo. Ndinonzi munotida simai padotito, chakabatwa chimuti padotito. Ende kumashure pane mashoko zvakare makunga ekutoti pari kutofungidzirwa kuti baba ivava nemwana wavakauraya uyu vanenge vaitoita senge mudzimai nemurume vaifambidzana. Pane mahunga. Mushakabvu akasiya mhuri yakakura sei, mwana umwe chete akaroorwa akaenda kumurume akaita mwana achibva dzoka pamba. Okay, kuti kudzoswa kwakaitwa pamba kune mashoko zvakare kunzi anenge ainzi nababa vake vari kufambidzana. Ndo zvaakarambirwa. Baba avo zvakaoma. Urongwa uyo hanzi saka vanoda shamu. Ndinonzi Edward Matebure ndiri pa Stone Ridge. Aita munango pantedwe. Hello pa National FM. Hello. Mushe kanjani? Aiwa mushe. Ora pane update kana ndikumbira kubvunza. Pane mbatsiro pane madhaveve kuzoenda kupolisi vakabva kubvinga yakazofamba senga vati udzeka baba itebu. Okay, murume uya wekubhinga akazouya kuHarare achida kuona mubatsiri akanzi ngabve pano. Nyaya haina kuzopera. Ichokwadi nanhasi haisati yaitwa nyaya iyoyo. Ine kumwe kwavakazoenda vachiti vanoda kunobatsirwa. Vaende koko zvakare vakanzi aiwa dzokerei kune munhu akakuita sei akakubatsirai. Asi makunga andazobvunza zvakare mubatsiri pamusoro penyaya iyoyo. Vanga vakuenda pasaidi vachiti kwatari chifanira kuenda mari yatazochajwa kuti tibhadhare yawandisa. Tiri kuziva kwatiri kuenda but mari yatachajwa ikoko yawandisa nokunzi tiri kunzi ipunishment. But ndakabvunza mubatsiri akati kwete, pandakavati bvai kuno havasati vatsoka. Nokuti kwavakaita kumapurisa hakuna mupurisa kwaya kwandiri kuchero iwo havanotsoka kwandiri. Alright. Ndo mamiriro yakaita.
baba Isabel tudzurai chimwe tozoshedza kamukoma tau pamwe chete na Sister Ruru. Icho kwadi muriezi mabamukaseko mukoma wangu Bonzo pashamba hapo muridzi wagorito wani munhu akavimbika asingaise password pafoni yake Mr. Bonzo. Mr. Bonzo pashamba kunyangwe mai mwana vakati ndoda kutora zvakanene ngonzo avamirire kuti ndimbovhura ndite sei apera Bonzo akavimbika muri yeZimbabwe. Rega ndingoti izvo paka Harare budiriro 2 chiri kuti tani right muri yeZimbabwe yekuharare kubudiriro inyaya yakaitika pazuva ranezuro muri yeZimbabwe yekuti izvo pane munhu akafa ari mumuti nematambudziko afira mumuti kudaro ana kubva adonha pasi akabva atorembera ari mumuti momo kutozosvika vanoita basa iroro vasvika. Murume kana kuti mudzimai? Murume akura sei? Murume kana ndisingakanganise angave nemakore 30 zvichienda kumberi. Okay, chii chakaitika? Chakaitika ndechekuti ndakakwanisa kusvika panzvimbo munhu achiri mumuti asati abviswa, mapurisa vakasvika vakaita basa ravo, kuchibva kwazochevezwa fire brigade kuwadzana. Ndo yakazouya mukati menzvimbo iyi mushure mekuti murume uyu angarohwa nemagetsi ari mumuti. Chakaitika ndechekuti murume akakwira mumuti, akwira mumuti kudaro ndichitaura naamai vakanga vari kuchema vachiti mwana uyu ndinomusiva, muti uyu wakanangana nemba yawo asi uri pakati petambo dzemagetsi. Alright, hausi muyadi, uri pakati petambo, uri kunze asi uri pakati petambo dzemagetsi. Nokuti kana kuchivakwa kunonzi vanhu vasavaka pamusoro petambo dzemagetsi. Kureva kuti kana uri pakati petambo dzemagetsi hausi muyadi. Muti uyu wakareba zvokunosvika kudarika tambo dzemagetsi. Okay, so amai vandichitaura navo vanotoziva kuti munhu uyu ndinhengi uyu asi hama dzake handidzizivi. Muti uyu ndakambodana mukomana uyu akauya kuzondibatsira kubvisa mabranches emuti uyu pangochikura gore rakapera uchikura. Saka ndangindave nenguva ndisingaoni mukomana uyu. Mukomana uyu azouya achibva afunga kwa mama vake akati mama ndagarisa singakuone ndavingawo maavho. Utori nemaavho muti wacho? Utori nemaavho ende akatoibva. Okay, ndavinga muti uyu mukomana uyu achibva akwira. Ndichitaura naamai avo vanoti iwo harizi basa kana kuti piecework kana kuti basa randakamupa rekuti atipinde mumuti uyu ateme maavho. But vamwe vanoti anga aine demo ine hana kuriona. Asi ivo vanoti hapana basa raanga achiita, anga achida maavho, but semwana wandembogara ndichichena naye anga atove nenguva segore vasingamuoni. But paakadzoka ndakwanisa kuti ndimurambire. Zvakaitika kumanguva izvi zvakaitika kuma 10 kuseni. Okay, Zvadaro vachibuda panze ndopakatoona kuti munhu atorwa nei nemagetsi. But pano makataka kushedzera kuti akataka kuti izvo ndikuno muti muno ndakunzwa kutsva ndiri muti munomu. Saka mabranches paakamatsika akabva andosqueeza patambo dzemagetsi semuti munyoro. Muti unogona kunge wese wakabva waita chi waita magetsi. Wamurova magetsi kudaro akabva abva paari bhandi rake richibva ranobatirira pane pamwe pane imwe branch remuti ndobva atorembera akadaro. Nzvimbo dzakafanana nepasi pemakumbo ake, zvakafanana nemakumbo panga pasina kuvharika nehembe, paitoratidza kuti pese paaguma muti anga achitsva achibva tava kubuda ropa mumunhu nemunzeve nemumuromo kusvikira kwazosvika vafonera vanhu vekuzesa. Vanoti ivo amai ava inini vanhu vekuzesa ndakavafonera ndichivaudza nezvemuti uyu kuti muti uyu makuriro awaita unofanira kuti ushandwe, asi mashandiro unofanira kuti uitwe unoda ivo vanhu vekupi vekuzesa. Ndichitaura namai ava vanoti ivo pakauya vanhu vekuzesa wandakataura naye akasvika akanditi sorry mama nekuondirwa nebasa handingakwanisa kuzouya achibva azoenda. Ende muti uyu vamwe ndiri kukati vekutaura nevamwe vanga varipo, muti uyu watokura zvokudarika tambo dzemagetsi kureva kuti haunombogara watemwa kubva uchikura. So zvatisingazive ndezvekuti muti uyu hauzi muyadi, uri patambo dzemagetsi, uri pasi petambo dzemagetsi, asi mana uri paiukwira pane aiumonita kuti utemei
usiyei kana kufonera vanhu vechilesisa. So pamakazobva pasini apa hama dzanga dzazikanwa here kuti anogara kupi? Tiripo ipapo pakabva pasvika umwe mukomana achiti ihama yangu. Pandanzo kuti munhu akuvarako ari wane magetsi anonzi nhengenhenge ndobva ndatona achibva atosvika ipapo takukwanisa kutaura naye ichoti kwanzi itori hama yangu. Zvinonzi anogara kupi murume uyu? Murume uyu iko zvinonzi ane pamwe pachikoro changa chinzi chaakaudza mai kuti ndo chandanga ndanga ndakushanda ende hama yakasvika inoti ndanga ndave nenguva ndisingamuoni but pandazotaura neumwe mukoma abva ndiudza kuti chokwadi ari muno inanga dziza pachikoro anga achishanda pane chimwe chikoro iye chakataurwa nezita ende iye paakamuona akabva atoziva kuti ndiye. Tiripo ipapo anga kutofundira nemamwe kuti saka tikabva panapa iko zvinozve anofanira kuendeswa kupi iwo nga hospital ipi komochari ipi. Ya zvakoma asi anogara kubudiriro ikoko. Zimbabwe mukomana anga ava nenguva asina kusvika pamba apa achibva angoshanyira pamba apa zvikanzi mama ndava nenguva ndisina kukuonai ndikati rega ndipfuure ndichikuonai saka ndiroda maavocado achibva akwira muti ndo maakanorohwa nemagetsi nematambudziko. 0713938538 0713938538 moving training specialist. Ndine nyaya ndoda kutaura pana pamukoma KB yatichazopesa mune zvakanaka pazuva ramangwana iri nyaya yemhuri iri pano pa ZBC Mbari Studios vasvika mushure mekubva munzvimbo inonziyo kwaSeke kana kuti kwaZiko mushure menyaya yekuti kuna baba vakapomerwa mhosva kana kuti vakabatwa nemhosva mumatare yekunzi ivo vakarepa vana vavo vekubereka vanokwana kuita vavere vese vari pasi pemakore 15. Nyaya iyi payakatongwa vana vakataura pachena vachiti izvo ichokwadi chokuti baba vakaita sei vakatibata. Kutaura kuno kwatito baba vakavharirwa mushure mekutongwa wachinzi 15 years mukati muchitirongwa. Asi pazobuda mashoko nhasi ekuti vana vari kuti zvatakataura manyepo takanzira nhengi taura izvozvo hatina kumbobatwa. Pakataurwa nyaya iyi pakaripotwa nyaya zvichinzi baba vabata vana vavo chibharo vana vakatorwa here vakanoongororwa zvikanzi panenge pari kuratidza kuti sekunonzi bati kwete. Okay, pane kuratidza vakanoongorora vacho vakaona kuti pane kubatwa. Aiwa panoita sekunonzi pane vakamboda senge vakambotambwa. Okay, saka muri iyi itori panapa muri yeZimbabwe. Tichipedza pano ndichange ndiinawo nyaya iyi muchainzwa mangwana tichaita zvatinogona kuti muvaone asi mutemo unoti rimwe zera harifanira kuti rionekwe chiso chavo saka tichazama zvokuti muvanzwa vachitaura but musingakwanisi kuona zviso zvavo asi mai vavo nevamwe veukama tinavo pano nhasi. Amai nevana ava ndovauya vachida kupupura kuti vana vakanyepa. Andisati ndaziva kuti umwe murume aripo paukama chii chakonzera kuti zvizodaro. Alright, rambai makabata chimuti izvi kutera kunokwanira kumusana nemudumbu nemakumbo ndakaita kupakata yeumwe mukadzi akaenda akabatirwa foni nemurume iye ashanya foni ikasara ikawanikwa apa yaiti kana kari kambudzi kari pamba kanobviswa laini mukati kusara kega asingazivi kuti mameseji anosara mukati paakaona anonoka ndokufundira panext door zvikanzi vakomana mayai munotorwa foni iri pakati munongoti ndeyenyu. Zvakabatwa vanenge vachida kukubatai munobatika sei? Munondibata panhamba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025. Ndapota musabhipa sa traimo liba po rikiti vo Kanyemba Bhonzo Natasha Ziko Boshongora Washington Marimira tigumaneka mangwana tichakusiyanika na Rachel Majoko Chauke. Halo pa National FM Radio. Halo Kanyemba Bhonzo mukaseko shamwani. Ndamuka mamukasei marunga zviseko sekuru ndingeja ali geja mushe tibatsira itinzwe cheparushinga icho ndo kwandinobva ndikunzwa kunyara shamwani. Kuti shwa homeboy wangu anoita kuti uri kuzvirimira zvakanaka uri kuwana mari dzakanaka wada kuwandudzei futi zvakaoma ticho kuda kusimbiswa nacho kutenga motikari utenga mota yacho utenga uchishandisa zita remwana zvinoita kuuraya mwana
saka ndoda kutoti gore rese achirohwa mubatsiri gambosiya uyo amborohwa ndodota angobatsira mukadzi yona mwana wasara kuti zvishawawane chete right saka ngapedze gore achikapedza ndinotoenda kurishinga kwacho ndikatsvaga kuti nzvimbo ipi chayo vosi ndobva pachaparadza mubatsiri ngambomira kubatsira murume uyu ngambomusiya ndikoti wani tidzidze kuti tingatishandei nemaoko zvoperera ipapo mwari vanongoropfafadza zvakadaro ya pakaipa zvandirwadze zvazvina kunaka uyezve ndida kuzonzwa futi update yekumbari yestaff ye hanozvimudza kuti kapera sei alright rega ka baba Isabe wachazokupa ka update rega pari zvino timbomhanya